Hareruya hama dzinodikana. Eh, ndinoda kutaura ndomuti mwana nai kana ndichimuona Malot Malot ndinomuona semwana eh, pazera uye nepakutenda. Ndoda ngokupa izwi kana kuti mazwi echenjedzo mwanangu. Akupanga zano ndewako. Uye Proverbs 23 verse 23 inoti, Tenga zvokwadi, usazoitengesa, uye zvakare understanding, wisdom and instruction. Uri kuona kuti you are so gifted, you are so talented. Izvi ndiri kutaura kuti ungova ne personal reflection. Une chipo chekuti keriya yako inogona kuenda kurefu but pane zvinhu zvaunofanira kungotanhaura so kungozvitanhaura ukatanhaura zvinhu izvozvo keriya yako mwanangu inoenda kumberi ndinotokuona wakuseri kwekuseri kudarika kuseri kune vamwe ukangobvisa vauga pamusic yako kungobvisa mashoko ekungotaura zvinyadzi nekuti vulgar inoattracta disrespect. You discover kuti hakuna vanhu kunyange varombo kunyange vapfumi vanogona kukurespecta ende kana watadza kurespectwa navanhu zvoreva kuti hausisina chinhu kuakaundi yako yemoral. Saka mwanangu ndiri kukuudza, ndiri kukubayira zani. Haurasikirwe nekuva a good person. Haurasikirwe nekuimba music isina mashoko ezvinyadzi. Haurasikirwe kungotaura zvakanaka pane vanhu haurasikirwe. Shoko raMwari rinoti kudii Maloti? A good name is desired more than expensive perfume. Zvinoreva chii nechishona? Zita rakanaka rinodiwa zvakanyanya. Kungova nezita rakanaka rinodiwa zvakanyanya kupfuura mafuta aya amunotenga muchiti aya ndo anoita iperfume ndo inodhura ndo yakanaka. Inotokundwa when you maintain a good name and a good reputation. What am I saying to you my daughter? Aya mashoko echenjedzo, erayiro. Kana ndichikuona, ndiri kutokuona semwana wangu sikana pazera uye pakutenda. Mwari vakuropafadze, Mwari vakukomborere. God bless you.